Despite President Emerson Mnangagwa's recent remarks that he will comply with the constitution and retire in 2028 when his second term ends, Zanu PF Masvingo provincial leaders are insisting on the ED 2030 slogan, and he have passed a resolution saying he should run for an unconstitutional third term or hang on to power until 2030. Azvipere Mushe muZimbabwe vanhu vaita gakava vachiti aiwa mutungamiri wenyika pakatora achiti is going to step down. Airevesa here kana kuti is just doing it kungoti aiwa pasanga kuita nharo kana hovyo. Sana mina mashoko abuda chitaugwa muzara nhasi tichiona vakomana vekumasvingo vachiita against vatorwa nemutungamiri wenyika. Unobva subscribe or like otina on the bell icon. Tichipinda paendo yeThe News House vanoposta a video tichiona aiwa headquarters yekumasvingo vachichanda the slogan vachiti aiwa mutungamiri wenyika mufana kunge achiramba aripo. Vanoendera mberi vachiti this is a hack back to the era of the late former President Robert Mugabe in many ways. Zanu political Kubiza Munyaradzi Muchacha said at a provincial meeting in Masvingo he will convey the message to Mnangagwa. Don't know to go na pana zvinzi aiwa vakomana kumasvingo vati ED Mnangagwa afana kutorana unconstitutionally kuti aramba achitonga aiwa kusvika muna 2030 anofana kuramba achitonga oregera kulimitiwa nethe constitution. Tudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko abudikira kubva Masvingo tiona vachiti mutungamiri wenyika ngaarigotedzera constitution vachiti aiwa tichanogara pasi toona kuti tichawirirana kuti kudii. Pene comment section medu mutudze mafungiro enyu, musano subscribe, kulike, tinotina on the bell icon.